ndinoda mapepa akawanda ngemapena akabatwa nachigova vagofuma vese vaine matumbu anenge futubo mese munozviziva tiri maplayers uyu ndiwo munamato maorias vese ndovakoshesa kunge training ndovapinza machena kunge whitewash ndovaisa pasenta wemwoyo wangu ngaati manye rudo 3/4 pesi ndokupa ruva rutsvu kunge redi kadi ndichicheka nguva kunge refuri ndokubata wani tachi vachaona kuti ini newe iperfect match tinongoti ishe ndinoda mapepa akawanda ngemapena akabatwa nachikova vagofuma tasvadzikipari here nesicheki ukandite nharinokwite wazitaki here nefiziki ndine mafuto darikanyame kwamereki rikadhaivhira bhora ukati etikweki aye wandiwo varune iwe wakangofanana nashadhisitiki mabonzo makumbo enyu anondifungidza tsotso anondifungidza tsotso makumbo enyu anondifungidza huni tikatode sikipo ndangarona bhora rapera rabvisa sikipo imi rakandimisa rupo matemukanwa dokubhepo sikipo ndangarona bhora rapera rabvisa sikipo imi rakandimisa rupo matemukanwa dokubhepo akanyora vane shungu.